Regai ndikumhorosei vatariri. Muchangondiregererawo hameno kuti pese pandinopfeka mbatya idzodzi ndikamwe kakupusa kanongouya so saka ndinoziva kuti munonzwisisa. Ndine urombo ndakambenge ndati zii asi ndiriko. Ndifungawo zvimwe zvandiri kuita kusaiti muri kuzviona. Ndinokutendai nekutsigira kwamunotiita. Mwari vakuitirei zvakanaka ndichitenda chipo cheupenyu. Hi, how are you? What are you doing? What am I going? What is your name, by the way? I saw you last time, and you know we had that eye contact that we had. Huh? But so why I'm actually Which? language barrier, chayo, eh? So where are you going anyway? Where are you going? Urikuenda kupi? Hapana, ndingorimo chirimo muZimbabwe. Upenyu hwangu saactor hwakamira sei? Munongozivawo zvemuZimbabwe kuti semaactor kana kuti saartist unoda kuti unge uchiramba uchitsungirira, nekuti tingangoti vanhu vedu kazhinji kacho havanyatsokoshesa zvipo zvemunyika munomu. Zvinogona kutora nguva yakareba chaizvo kuti vanhu vazotanga kuappreciatawo kuti inga tine zvatinazvo, baba vane zvavanoitawo. Asi zvinhu zvandinotambira ndichakupai semuenzaniso. Tikatarisa mushakabvu, may his soul rest in peace, Oliver Mtukudzi, pavazonyatsoita mbiri chaiyo ndipo pakaburitsa inonzi nyika song yekuti ndafunga dande kayakayaka. Asi vakanga vagara vari nemakore vachiita zvekuimba izvozvo, zvekuti ndinoyeuka kuti pataenda kumashows avo vanhu vakazenga vachitotsvaga music yavo yekumashure kuti baba vanogona. Saka I think uri mutambi kana uri artist unoda patience. Chinhu chekutanga chinotongodiwa kuva nechido yavanoti passion pachirungu, kutongofarira zvaunoita. Kana wakatopuhwawo chipo naMwari chingochishandisa uchitonakidzwa nazvo iwewe. Zvofanira kutotangira mandiri. Ndikatanga kunakidzwa nezvandiri kuita, automaticallywo vanhu vachatanga kungonakidzwa nezvandiri kuita. Saka arts industry as it is now ndiri kungonakidzwa nezvatinoita. Ndinoda kutenda kune avo vanonditsigira. Ndiripo paFacebook Mbudzi Yadhura, paInstagram Mbudzi Yadhura official, paYouTube Mbudzi Yadhura. Saka ndinongoti aiwa, rambai muchititsigira, isusu hatiregedze kuita, tichangoramba tichiita nekuti ndokudya kweduwo. Ndinowanzotauramo ndichiti ndinonzwa kufema zvakanaka kana ndichiita zvekufadza vanhu zvemadhirama izvozvo. Saka kuna avo vanonditsigiraka, aiwa, Mwari akuitirei zvakanaka. Chandinonyanyofarira pakuactor kunoburitsa zvandiri, kunoburitsa yandinoti freedom. Kana ndichiactor I'm myself, I'm at peace. I enjoy kuactor. Saka ndikangoti kuactor ndini, kuactor upenyu hwangu. Mukatarisa kuti ndakambenge ndada kuti ndakumbosiyana nazvo zvekuactor izvizvi, asi makazongoona ndichidzoka. Imhaka yekuti haugoni kutiza mumvuri wako haugoni kuramba chipo chawakapiwa. Unozongorekana wakuona kutoti hauchafari, pane chinhu chinenge chingori lacking mauri chisiri kuita. Saka wotongorekana wadini, watongoti aiwa, ndiri kuda kutiza mumvuri wangu, hazvifi zvakaitika. Saka ndikangoti acting is life kwandiri inini.